Hello guys, hi guys. That do you ndipei time. I want you to give me your time. 37 and below, are you there? Masquera say. Hesi inasho diaries is really say. Hey. Inasho ndara zvanoda guys, mumfollow page kwake uko. Mumfollow page kwake guys. Inasho diaries anotaura lovers. Please follow her. Anonzi Inasho diaries here. Please follow her on her page. Anonakidza kuza anotaura akazvimirira ikagamba ikaka ndakatoona kuti imudiaries haisi kawadi gamba chairo rinozvimiririra. Right guys, ndatinoda kubvunza kwaizi yokushana vana nhova imboenda imwe kushana nhova ndiri kuda vana vangu ndova ndiri kuda kana either handisi kugarisa I want to ndoda time ndoda kuti vandipe time yavanenge vakasununguka vana vangu ava. I want to come here and play with them today. We are going to have a serious talk, a heart-to-heart talk. So please, only those who are going to answer, I want my 35 and below. 35 and below, ndiudze time yamakasununguka kuti tinosangana nguvai. Don't worry Leo, unodzokera kumuvira kwaizvozvi. Don't worry, ndakamirira ivo tandipe time. Izvozvi. I want them to give me time. Tosangana nguvai. And then we start from there. Tosangana nguvai guys. Team rangu tauraika guys. Taurai vana vangu. 35 and below. Muri free nguvai. Donna, so how are you? Hands 8 manero. Okay. Umwari kuti 8, umwari kuti 6. Hands na mafila sina 6. Tanda ari kuti tiripo, tando ari kuti tiripo. Ari kuti 6. Ma 6 are 3, 6, 4. Tauya. Mukangoita 20 chete mkutaura time maita nakavati 8 saka ma 8 are 2. 7, 1, 6. Ma 6 are 6. 6 star 7. Ma 6. 7, ma 7 are 2. 8 ma 8 are 3. 8 ma 8 are 4. 8 ma 8 are 5. Ma 8 are 5. 6 ma 6 are 9. 8 apedza kubika. 8 inenge yakutoya nazvo. Tiripo nasi holiday. 6 iri kutaura nayo. Iri kusumudzawo 8. Pari kukwidza pa 6 na 8 guys. 6 na 8 pari kukwidza 6 yatora mukombe. Now vamwe havapo ndoda time yamunenge magadzirira. Rebecca 6 8 6 7 8. Saka we are battling between 6 and 8 because 6 and 8 ndo pamuneza 6. 6 yatora mukombe. 6 yatora mukombe. All right. So guys, let's meet at 6. So that tikapedza tobva tapanana time. Remember kuti holiday ka. Saka vamwe vanenge vachiti 6 kuita kuti vanenge vachida kuzoenda kupi kunoona Filimoni. Anoona? Vanenge vachida kuzoenda kunoona vana Filimoni vavo. Saka 6 inenge iri right kwavari. Anoona? Saka 6 bo tosangana na 6. Saka tosangana na 6 antika please vawe machembere mambuya epakona. Mazichembere please kana mauya pa live e. Shush muri comment section. Kana pakuzodiwawo input yenyu tichakuudzai. Toda kunzwa kuvana. Tinoda kuti vana ava vasununguke, vataure zvichemo zvavo zviri pamwoyo pavo zvavari kusangana nazvo mukurarama, mukudheta, muchii. Anditika we want them to open up. Anditi vachitaura saka machembere please neruzivo gwenyu guya chimbomirai mbogarai nhasi mboendai mokoshavana nhova ndimbosara netimu rangu iri. Anditika kuti tione kuti zviri kuita zvichifamba sei so that vana vasununguke hanzi tite tiripo. 6. Saka 6 guys ndo patosangana 6. Machembere shush. Anditika chenyu kana mauya teererai muchiziva kuti vana venyu vari kusangana nechii. Ndokutoti muzive what your kids are going through. Ndokuti muzive what vanina venyu are going through. Some of the things that they're not even telling you. Some of the things that they're not even comfortable in sharing name. Anditika imi chigara imuteerere and relate vana vanenge vachitaura. Anmana hanzi mukuenda Dhumeperi. No, Dhumepe anoita show yake masandi. Dhumepe will have a on show on Sunday. Anditika Dhumepe achaita yake neSunday. Anditika saka machembere nhasi mombomira kana muripo munombogara mucomment section muchiokera. Anditika muchiteerera muchidzidza. Mutodzidza ipapa zvakawanda. Anditika right. Saka ndo inenge iripo 6 o'clock guys. Tosangana na 6 and then totangira ipapo. Anditika tosangana na 6. Guys, maiona ere makuwa totanga. Maiona ere guys nyaya Slay Queen. Slay Queen wekukinya uko.
vanga vachislaya kwai kuig ko zvisingaiti vachibudisa mapikicha vari mundege mumafirst class aya vachiona matv vari vega mundege vari mufirst class vachidini vaputikigwa nemadrugs izvo vaitransporta madrugs emuboyfriend wavo vachienda navo kunze kwenyika kunobva vaputikigwa kune madrugs aya vari paairport ndobva vadhakwa ndobva vafa maona guys slay queen vekuinstagram vafa kumwana mudiki afa aputikigwa nemadrugs mudumbu 6 South African time yezo aputikigwa necocaine mudumbu ndobva atanga kudhakwa achiacta weed kuda vanenge vakamedza here anga kamedza here anonzi Brenda ndizvozvo ndati maiona ndichika ndati muone muzviona maiona kapressure afa pressure cooker pressure yaite chikudza vana vakawanda so vaiti I want to be like Brenda when I vachimuona vekukinyako hey Brenda inspires us asingatautanta nezvei zvawobuda mukufa kuti wanga achita zvemada wanga akatakura 15 kgs 15 guys kufamba nadzo akaisa ke mudumbu 15 ndibva zvaputikira mudumbu muya panomaona 15 maimwana apa achiposta mapicture ake mkaenda kuig kumuya munyazoona kuti mwana anga achirarama kalife izvo anga achitorarama asi mudumbu makazara maningi makokeni yawa yamadrugs aya anomaona aputikigwa nawo mudumbu mazviona ka kana tikataura moichiti kwa tiri bita tikakudzai mutwa tine godo anomaona techikudzai isusu remember tama chembereka tatomirira kuenda kunoroya anomaona kunoroya ndo zvazvo tatomirira kutoenda tichoenda kunoroya kana vhudzirare waiti musoro teti takakura mulife umu takaona zvakawanda patasvika pataona zvakawanda zvamusina kuona imi tasangana nezvakawanda zvatasangana zvatisina zvamusina kuona imi patei tichikudzai patei tichitozviziva tinei tichitoona tichitozviziva antimoona kwai 15 capsules wangari 15 macapsules okay ndafunga kuti makgs okay ansangana zvipirisi 15 izvo zvipirisi 15 izvo zvobudisa mari gondo zvanga achifambira kunze kwenyika kuputikigwa nezvimapirisi iwaya 15 anga achibudisa mari yakwanda zvakadii hantimazvona saka panonetsa hanzi mudumbu adonha katanza atanga kuacta zviri weed panhingi paairport magadhi ndobva abata attention kuti kochichi kuitika ndobva adonhaka ndobva vamusimudza atodhakwa kazvoko odhakisisa zvezviya ndokuenda naye kuchipatara fasi kuchipatara ndokwa zvazoonekwa kuti wangane wakatakura izvo mapirisi wayo mudumbu anomaona wakatakura mapirisi wayo mudumbu hamene 15 kg kuti 15 kwai 15 macapsules anomaona saka paya pane tichitaura paya muchiti kwaitogwaza tichiti kuda munhu akurambidziwi idai vanhu handika but kuzoti I want to be like ningi anondiinspire ndoda kutovatadza kuvata kuita pressure usiku makariona pane movie inda kuita life ndandangu yakuzokudzai yezvi takuda kuita chilife chisina kana nebasa rose mina ndikurumidze ndibve nabva panapa makaiona live iri paningi pa African movie apapa yemukadzi wakanga achiona munhu kuig achizviti Lily Baby moiziva movie yaLily Baby maiona here moiziva here live yaLily Baby vamwe Jubra ndiwo vamwe Sisi vanga vachangorogawo nemurume wavo vachigara kumamisha uko hanomaona vapuwa foni iyo smartphone iyi vaenda painternet apa vari kuona Lily Baby ari kuposta maflash cards everyday Lily Baby ari kuposta imba Lily Baby ari kuita this and that Sisi vakasvika mai Sisi ava vakasvika pakunyepera murume kuti ini ndichamboenda kuma all night prayer vachienda kuma all night prayer vachitiza vachitsvaga kuenda kunoita murume kwai ndikuda wig ye500 ina ndisiti 500 naira imari 500,000 naira kuti mari kunoti kwai ndoda wig ye500 murume akati wig ye500,000 naira zvikanzi because ndaona kuti Lily Baby unayo saka ini ndikuda wigi murume akati Lily wako uyu unotibatsira nei 500k tichedza kutenga zvinhu zvinotibatsira uchiti kwanzi mukadzi kutsama kuita time akafundumwara mumba achiramba kutaura nemurume achiramba kurara nemurume wake mumba nekuda kwewigi murume akati akabva atanga kusema murume wake everyday aitoita achimuka makuseni kudai so mari yainzi notenga chakati kumaketi iye waitora mari achienda kunotenga data kuti aone kuti achifollowa Lily Baby kuti Lily Baby ari kuita nezvei anomaona sezvinei one day ndobva asangana nemumwe mukomana akanga arasika aitsvaga pamwe pamba paitsvaga ndobva vatanga kuti ari mukomana uya achibvunza madirection handiti mukomana ndobva afonegwa naLily Baby handiti vanosivana ndobva ataura kuti Lily Baby
musikana yaripoka ndobva musikana ya mukadzi yajamba zvikanzi unoziva lilibhei ukuchana lilibhei wokuinstagram here wokuchena uyu zvikanzi indava zvikanzi maiwe ndokumbotaura naye mwana akafara mukadzi akafara yeye ndiri feni yake kutodaro yo anondiinspire mukadzi uya anondiinspire zvisingaiti anondiinspire bmk maswera sei anondiinspire zvisingaiti mukadzi uya ende anondiinspire ende ndomuda zvisingaiti ndokumbotaura naye kwabva vanzi kuti nditaure naye kuzvino hazviiti bva vaexchangea manumbers handika zvikanzi topota tichitaura zvikanzi iye ende achatombokusii musikadzi uya nenyaya yekuti waida lilibhei zvokudarikidzisa kudarika life yake kudarika murume wake kudarika hama dzake waida lilibhei kudarika murume wake chai akaramba akuzoti contact nemurume uya kuramba achina nemurume uya kusvikira akuti nemurume uya inini ndaneta kugara nezimurume kuno kumusha kunoko ndinotsvakirawo basa rekuti ndiite ndiuye kutaundi ndizodi ndizokungwavhangwavha ndiriko murume uya akati right mira nditaura nalilibhei wachona uye kwari zvikanzi shuwa here kuti muda ndisanganisana nalilibhei mukadzi akafara iyeye asingazoti arifarira n'anga inobata mai memwana ndobva asanganiswa nakanzi ndobva ataudzwa nalilibhei uya zvikanzi right chikwira uye kuno kutaundi kunoko and then tozoona tichokupinzawo madhira tikwita akafara chinosvika pamba paya palilibhei painzi ndepalilibhei paya akafara aona munhu anomuinspire akanguva yose akainspaiwa akafara zvisingaiti akafara mwana akachinjwa odrop akatanga kupiwa zvigushu zvehembe akatanga kufara achinakigwa achiti maiwe ndazowana akabva anga anyepera murume kuti nchamboenda kuall night prayer ye3 days achida kunoona lilibhei akabva akanga makudzokera kumurume anomaona akanga makudzokera kumurume uya atonakigwa kalilibhei atomupa zvimagwishi zvemasiketi zvimapresha anomaona lilibhei uya akutongomuendesa kubhawa mukadzi uya akutopiwa vasikana vakomana kasina kati hanzi ndo life yemaslay queen handi mukadzi uya nekuda kufanana lilibhei hanzi uyewo kuramba murume wakaiona katirotenda atoda kufanana nalilibhei uya atobvuma atokangama murume kumbusha murume achafona naiwe murume achada vigwi foni 3 days dzakwana uri pai murume atoti ndotoenda kupolisi kunoripota mukadzi wangu handisi kumona foni iri kuringa murume mukadzi achabati mukadzi atopiwa varume nalilibhei maimwana handimaona haatogara kutaundi murume kumusha kati yezve shamwari yemukadzi uyu yaitomupa ichitaura kuti iwe presha yari kuita munhu usingazanzi lilibhei achinzi uri dofo iwe uri bharanza uzi lilibhei iwe hauna zveinstagram hauna smartphone what do you know you about internet what handimaona akati alright one day murume akati akagumbuka achitaura neshamwari yemusikana mumba muya kuti uri kuda zvokundiita shamwari yako ka handika musikana yakati indatozvikonawo shamwari yangu murume anga akabatwa nenyere maimwana akangosundidzira musikana yaya shamwari yemukadzi ake pamubhedha kudai ndokutomuita handimaona musikana yo shamwari yauya uyu wepresha uyu haana tomboramba handimona akabva atongoitawo give in apa pamistake yanga iripo uyu mukadzi uyu wanga ava nenguva nemurume wake uyu achitadza kuita mwana vachitrai kuconceive achitadza kuita mwana handimaona saka uyu shamwari payakangosinzika pamberi yakabva yaitobata nhumbu same day muzati dhirama zvinhu zvinoitwa zvinonaijeria uku ichokwadi zvinoaitwa but ichokwadi ndobva tobata nhumbu ka1 handimona ndikunaritsa movie atobata nhumbu ka1 mai mwana vakutonagirwa kutaundi kuya zvazoitika one day lilibhei vaya vanga vachibhilivhisa imba yavanogara isi yavo muridzi wemba anga ari kuamerica uko handimaona muridzi wemba akati oenda kuamerica ndobva asiya imba kumunin'ina wake handiti munin'ina wake wechikomana handika akanga achidanana nalilibhei handika ndobva anga ane mukadzi ndobva apa lilibhei imba yakuti chigara apa chengeta chidhenre mukoma wangu iri handiwaona saka lilibhei akanga achibhilivhisa vanhu kuti dheni nderangu zvese zviri pamapapaya ndezvangu handimaona achibhilivhisa vanhu paya handi muri kuona right one day lilibhei yanga aita nyaya dzake dzangaita dzemaslay queen kwavanikwa achitora mari dzechichi yakutsvagwa nevanhu vanga vatora mari dzakawanda ndobva amboti tizei pamba paya murume yakudanga atonzwa here nyimba yake yanga yakuflashwa paintaneti ka achinzi imba yangu ichiflashwa paintaneti every day imba yangu achiflasha paintaneti handi ndobva aona imba yake murume yandobva tiriga ndiende kuafrica auya kuafrica anzi ndakamboiona auya kuafrica murume uya achisvika akangosvika pamba papasingazikamwe ndobva awana maitubura yave kubva kumusha varipo maimwana vatochinja kalaife vatopfekawo zvimbambamba izvi zvimamandimire vatoripo paya handiti maona ndobva ati who are you uri kuda imba mangu iyoyo zvikanzi mba mako akutopindwa rafu mumba malilibhei who are you wapinda sei munomba zvikanzi saka ukana uchiti mumba malilibhei macho ndapinda sei munomba handiti ndine kii imba yangu inoi ndobva totanga kutofonera mapurisa pane maintruders ari pamba pangu yaimusunge vanhu vaya tabve mvuma vatonati panapa ndakanyebegwa murume akutodza kuti imba yangu and everything iwewo you are an accomplice hauna kwauri kuenda muri kusungwa mese handimaona akati bhutsu kudai maoko kudai akamanya achibuda gedhe maimwana achibuda pamba paya handimaona muridzi wemba adzoka lilibhei yaya atotisa atova kuti muridzi wemba atodzoka hakuchadzokereki imba yakazara paintaneti akati ndauna imba yangu vanhu chinifonera kuti imba yako iri kubuda paintaneti this is what is happening ndosaka ndadzoka handimaona
kwanzi SIS MELLY ndina SIS wakabata nemadrugs vanda nawo kuChina nanhasi SIS MELLY vakanzi life naiwe nolini ndibato zvokuwhatsapp uye nenyaya iyi nai wombotudza wombodzidzisawo vamwe vana nolini namba dzangu idzi namba dzangu naiwe nhema dzako totoona kuti tingamutsvaga sei kuChina ikoko namba dzangu idzi nolini undifonere namba dzangu idzi ndibate kuWhatsApp namba dzangu idzi anoona vatopfeka zvimamatimire izvo zvekutaundi izvi zveBasley Queen anoona vatove nevhudzika iri vhudzi ranga risingasanetsika kutaundi vakuwana zvese kavakuita magemu acho ekuti mari dziwanikwe anoona so ndobva mukadzi atiza kudaro mai mwana akungoti ndipei achichema chinda kudzokera kuvillage ndipei wakandinyepera hana unyebegwa akaona ega akafollowa zvinhu mhepo akafollowa zvinhu zvisipo pasocial media zvinhu zvaiona nemaziso ake akazvitora akafunga kuti it's real handimaona asina kutsvaga zvakawanda akafunga kuti it's real ukabhilivha akati wakandibhilivhisa hana kubhilivhisa akabhilivha ega lilibhei hana munhu akadedza kuti ndifollowe akafollowa ega munhushu akamhanya akanotsvagana nalilibhei akaenda akanobhilivhiswa anoona akati pucha mai mwana akatiza akasiya nehembe mai mwana akadzokera kanehembe dzanga akapfeka pamuviri achidzokera kumurume achisvika kumurume kuya mai mwana anomaona achisvika kumurume kunobata gumbo remurume zvoita maNigeria zvazviya anomaona achizama kukumbira kuti ndiregererewo murume wangu ndadzoka chichii handiti uku murume tachamudza kuti shamwari ane nhumbu apa mukadzi uyu handiti murume wokupedzisira wakanga wovata naye uya wakasangana naye mustriti uya wapa akazati asangana naLilibhei handi vakazenge vakudana navanhu avakurara vese kutaundi uko handika ndobva mukadzi anoitawo nhumbu iye nemurume wakagara 8 years vana mwana ndobva aitawo nhumbu hanimaona asi kumurume yakamunyepera akati kumba kundogara nani nabhuti vangu hana kumuudza kuti ndiri married woman hati muri kunzwa right adzoka kuti kune murume wake ndine nhumbu ndakazozvona ndatoendawo kuti ndine nhumbu murume akati wakanyepa sei kuti uri kuenda kuma all night math uchinda zvikanzi ndaida nuna Lilibhei ndiregererewo wakanga achindinyepera hana kana chinhu aitipa pressure akutanga kutaura papaya murume akati ndikuregerere zvekundinetsa vakagara mumba imomo murume achivata kukona mukadzi achizama kubata murume achiramba kuti mwoyo wangu uri kuramba apa murume akuzoti akamitisawo shamwari yachona handimaona zviri kuramba mukadzi achinetsa achienda kune shamwari yake asati shamwari yake itori nhumbu yemurume wake havana kumudza achiti ndibatsire kutaura nemurume wangu kuti andiregerere tidzokerane chichichi ndakadzidzisa chidzidzo wati shamwari kuti imudza kuti nini ndotoriwo nenhumbu yemurume wako vakaramba vakanyarara one day mukomana uya muridzi wenhumbu ine mukadzi iri kunzi ndeyemurume uyu akabva angoti puchu pamusha handiti akasangana naye kumusha ari kumuziva munhu uyu paanogara ndobva asvika kumusha kati ndaya kuzotsvaga ndobva toona vari panze vagara panze nemurume wake neshamwari zvikanzi ko ndopauri ndotsano here ava ndobhudhi wako wakandudza nezvavera zvikanzi bhudhi vake zvikanzi no this is my wife zvikanzi your wife no hasi mukadzi wake girlfriend yangu atori nhumbu yangu ndiyo ndafambira kunoko handimaona akuzama kuti iwe murume wangu ndichinhu zvikanzi nhumbu ndeyangu mai mwana murume akati okay it's secret time handiti good uyu inhumbu yake yako uyu shamwari newe wakafota kangwara shamwari yako igere apa iyi anditorone nhumbu yangu vatodivhaidha mai mwana tinda uya murume akuti inini I'm just here for my baby anabasa newe kundinyepera tune murume hauna murume ugara nabhudhoko uone murume uya murume atogara neshamwari yake handi shamwari yemusikana ari mukadzi yasara yega murume atofamba toenda ati I'll come back for my child mukadzi yakazenge akutambura mai mwana akazenge akutambura mukadzi uya mai mwana akutengesa mustriti akuti akuona ende kune vamwe vakadzi vanouya neforward palife guys zvandogara ndichikudzai kuna vamwe vakadzi vanouya neforward in life dzevarume kuita vamwe vakadzi vanenge vakagaraka vekuti handisi kuti varume rambanai nevakadzi venyu but zvinhu izvi zvandotaura it's real ende zvinoitika kana une seteni murume waunaye kana seteni mukadzi waunaye kana uri murume waimbousati let's say usati waroorwa papaya handiti waimboita forward yekudaro uri wega wakakanotora murume ane mweya wokumusha kwawo mweya wourombe mweya wokusakura mweya wokudzokera kumasure hanimaona you can confirm guys in comment section hapana here vanhu vakadaro kuti uchiri single uri wega unga uri hasla zvinhu zvako zvaifaya wakasangana nemunhu wakati warudana naye izvo so zvinhu zvakamira kuti ndi kumira kuti ndi kuita unge wakazora tsvina yembwa zvinhu hazvifambi kuvakadzi zviriko mukomana ari bachura ari 1 aiti akabata ichi chinoendeka akabata ichi chinoendeka akabata ichi chinoendeka paakangonotora nemukadzi wanenge anaye uyu zvinhu zvinobva zvamira kuti ndikuita kunge ari kudzokera masure kune mweya iyoyo kune vanhu vane mweya yakadaro guys hanimaona ndofunga mukadzi uyu was one of that mweya yevanhu vasingaprogress kungomitisa kwakaita shamwari yemukadzi uyu anga achingozvipfekera mazidhirezi ake aya ekumavhireji aya hanimaona murume zvinhu zvakatanga kuvhurika anga ari injiniya asingawani basa kwakutowana basa kwakutotanga kutowana basa kutenga motikari vakufamba nemagari vachipfuura
andimona vachifura vachiona ngari mukadzi wachona kuchiva shamwari yake iwe yagara mai mwana mimba yatosvika uko iye ani mimba yasvika uko yavamuboyfriend vaya kudestroya imba yake nelife yake nekuda kwepressure yaakaona pana lili bei wasingazivi. Munterere mundibatise mundiudzisise. It's okay to love us. Andi muri kunzwa kwanzi ndakagara naye munani. Beatrice unautirovesa Beatrice atidi kurowa nemurume wako. Anoona kweni ndinzweleza kana uri 29 ndimwana ndizvo tivati kutodaka time na 6 achona. Anoona saka zvinhu zvakadazvoitika mweya iwoyo uri kwasi mweya unoda unamatirwa. Mweya unoda kunamatirwa kudestroya imba yake nokuda kwemunhu wakaona pafoni wasingazivi paInstagram. Guys, do you know kuti majority of you love us, you like us, but you don't know us? I want to be honest with you, no sugarcoating, nothing. Do you know kuti munotida zvokuti amugoni nesu, but you don't know me, and you probably I will never meet you in my life, and you probably I will never greet you mukome section because I don't even know you. Chero kanzi naso ita problem kana tuwafa ntuka kuti upiko ndimzivi, but wangori top fan yepano. I don't even have time to interact with you. I don't even have time to speak to you, but unondida zvokutoputsa imba yako. Learn or perish cha vakadaro mutumwa Shadhaya vakati learn or perish cha. Handiti unotodida zvokudarika murume wako kundida zvokudarika mheno life yako. Kumira neni pasi panonzi SIS MELLY zvakati unongokaita kumira kubuda nyanga kudai andona uchimira neni, but I don't know you, and most probably I will never meet you in life. Kana kuti ndimbokuona ndikuti newe mhoro tendai mavhundukire pa azvitoiti. Pressure ndakupa inyaya iyi yemukadzi akasiya imba yake akutengesa pure water muroad. Anmona pure water. It's okay to like us, guys. It's okay to love us, but there should be a boundary. Murukuzvinzwa? Yes, munoti tiri mabride maboundary enyu SIS MELLY. It's okay. Antika mabride maid achona iwayo, but you have some boundaries. Ukaona wakundida kudarika family yako, then you have a problem. Kudarika murume wako, then une problem. Unetorine problem ombe. I don't need such people. I'm being honest and true here. Ndakazvimirira SAMELLY. I don't need you guys kana makadaro. Yes, love me, but I won't do zvokudarika imba yako. Zvokuti no prefer kuputsa imba yako. Kuputsa imba yako nekuda kwa SIS MELLY. Never. Messi then kana wakadaro there's a problem. There is a problem. Muningino wangu kana pakatodaro pane error that means it's an error that needs to be corrected. You can't love me more than your marriage. Ne kana your husband azviti. Ashigoni. Azviti. Hanzi na SIS MELLY ndakakurotai kupi ndichidi hasta zvinda chakudai from. Yes, love me immaculate, but not kudarika murume wako, not kudarika family yako, not kubva wasacrifice imba yako. Handiri kunzwa kubva wasacrifice imba yako. No, come here. Entertainment, education, be educated. Nezvatenge tichitaura. Get entertainment. Go home to your husband, right? Go home to your family. Muruzvinzo vanangu ndoda kukubatsira ipapo. I love you so very much you too. Anmona, but apana paninga kunyepera kuti ndokuda darika imba yangu azviti. Ndinda kutokunyeperai kufadza ine zvinhu zvisipo. Antimaona. So ngapave nema limits. Undida asikana murume kwakauya, give your husband time. SIS MELLY wavaona vapiwa wig yeku advertiser na hair valley, then you go and fight with your husband kuti SIS MELLY vanayo wig ndikutoida ndo vanondi inspire, so I want a wig like vakatopfeka. Then there's a problem. It's wrong. SIS MELLY havana kutenga wig, vapiwa wig na hair valley kunzi marketai wig bvudzi rangu iri ini ndauya ndakadipfeka, and then kumba kwako kwatoenenezi, then panotorine error ipapo. There's an error there. Panenge pachitorine error ipapo. Anditoona ndoda kuti mudzidze paupenyu kuti gutsikanai nezvamunazvo. Azinokuda kudarika tete vangu. Panohwisisika pana tete vako maitino. Pana tete vako zvinohwisisika, because inini ipapo shoshowa unyangwe nenyoka
I can safely say ndine vanhu pa social media pana panonifollowa vandoda kudarika bankuru vangu vaya. Izvo I can say. Aizvo chokwadi izvo ndogona kutozvitaura. Ndine vanhu vandinotoziva kuti ningi ndinomuda zvisingaiti, vana vari mucomment section umu kuti ningi ndinotomuda zvisingaiti zvekuti ndikatombona mamacomments ndogwadziwa. Andoona kudarika bankuru vangu mushoko. Kuti vane zvavaka ndotovada kudarika bankuru vangu, but handingazonyepi kuti ndokuda kudarika mhuri yangu iri paiwa papo ndenda kunyepa. Pamurume wakutete haiwa kuna tete zviri normal because inini ndinogona kutoita tete vako. Uri kuona difference iripo. Pana tete vako ka it's normal because tete vako vanogona kuve negodo vasingakudzi kuti mwanangu wona kumbako zvakamira zvakadai, but you come to simene tokudza sezvazviri kuti aiwa wona wati zvozvo zvikuda indonoita so idai saka practically ndatora literally ndatora chinzvimbo chatete vako. Saka kana if you looking at me you looking at tete. Andiwana saka zvinogona kuita izvo zvatete. Andiwana zvatete zvinogona kuita izvo. But zvokuzoti kudarika mhuri yako zvakaita mukadzi wanda kudza iusho nokuti kana dei anga asikade murume wake akasidzokera back kunokumbira regerero sei akunobata gumbo remurume. Kana anga asingamudi achida lilibai akadi kuteverana lilibai. Anditi mashona. So ngatitaure chokwadi guys, as much as tichifarana tichidana chidini but ngapave nelimit. When it comes to your husband, I should come number last. Your husband first, your family first. Ndiri kumasuri indateni mindasisimeli kumasuri uko murume wokumberi. Otherwise muchandivengesa nevarume venyu. Mandivengesa nevarume venyu, varume venyu vagosvika pakuti anchadi kukuona unozobhaniwa utorwa phone because of zviito. But ukapa murume wako kuti ndisisimeli vachantaura kuti tiite nguva nevarume vedu. Zvindikurwadza vari palive but I need to give you your time. Though ndichivada I'll watch it tomorrow. Murume usiku kuti tikupanana dziso yakanaka. Anopesera murume yakutouyawo pano kutofollowa pano. Tine varume vakawanda vakatouya through vakadzi vavo hope panapa. Andimaona. Kwanzi vanhu vane ma-COS mwari ave nemi. Sure kutengesera vanhu ma-COS 10,000 pounds and you don't deliver langa. That life is on its way. Stop crying my sister. That life is coming. Nasi holiday asikana mchida tisore pa life togona kutoitanga ima-COS na 6 topindira ima-35 but ndinenge ndichine fuel here. Fuel inenge ichiripo here ndikatanga iko zvino fuel kuzosvika na 6 fuel inenge ichiripo here. Fuel inetsa because vema-COS vakawanda manje vakarowa big problem inoitika. Chinhu chichinenge chiitika pakutanga uchiudza vanhu unonzi une godo une vhefefe unotaurisa but unenge watozviona. Andiwana chinhu chichitanga kuitika here kune vanotoona vototaura kuti guys because vanhu tiri gullible too much. Ndikuvaona vanhu mumastreet mumaprofita I'm seeing them zvangu mastreet takamirira edu zuva racho ndinoti kwasisimeli panapa ndopa muchazouya ndopa fainawo panapa ndopa fainawo pano ndikukuonai zvangu muchauya nguva yakwana muchauya tizotanga kuti takambotaura nditi takambotaura palive but bo hamuna. Saka guys chiregai ndinti inguva yako izvozvo. Hai ma-COS vakawanda zvavakadligwa mari izvi. Ndakudza kuti ndina mai inguva iko 23 pasi 2 ndina mai mwana wokutanga akaenda vakabhilivhisa kamwana wokutanga akaenda vakabva vatengesa imba. Ndakakudzai mapaya makangano vakatengesa imba kuti vamwe vana 3 vatevere. Imagine guys wokutanga kavabhilivha kuti wokutanga atoenda handichimaona wokutanga atoenda vabhilivha vakati haiwa kuti zvemashuwa vazotengesa imba vakati ini ndofanira kuti hangu madhiri angu ndiri kuSouth Africa ndatengesa imba yekuZimbabwe kwavanogara then kana maenda mese muri muri mavefoka mochiita chimbi kuti mundibatsiro ndiwane paper stand yokuti ndiwane kuvaka pamwe nanhasi. Imagine nanhasi ndakasangana namai vavo vakandichemera Joburg vakandichemera. Saka zvinoitika right. Saka guys mbonipai nguva ndimbopedza zvandiri kuita then todzoka nema-COS ishi anomaona aiwa yema-35 na 6 yema-35 hanzi BMK itenga koko SIS MELLY aiwa mukatenga ndouya zvindikangoita asi ndeni chimwe hangu koko nokuti ndikamadoro ndingazodhakwa ndikatadza kuenda 6 zvaka zva 6 toita kuzozvona mani toita doro tozomwa kuma-6 doro chibhodhoro tozotanga kumwa kuma-6 iko zvinote togona kumwa hedu mvura because ini ndotakwa nemaviri kamaglasi tu maglasi nenda kutoda kutohaikona todhomoka saka hazvizobudi. Anomaona pane vari kufona manje pa-wrong phone. This phone ndiyo andikuitsa live. Hanzi moda KFC here kuti mugare. KFC handidyi Wayne. KFC I don't like it because it's too fat.
right? If you want to buy me meat inotenga kunandos because ninge yakaita zvokugochwa zvokuveswa, you buy nandos kana kuti Pedros, KFC, mafuta ayaya. No, not my cup of tea. Handitoidi zvachose chose, handitoidi. Right. So yeah, ndikaona apinda weni ndongobaya live but anoti ndadzoka chai tigari pasi chitandara manje. Tochitandara tochimwe hedu koko. Kana mvura doro tozoribata kuma 6 noti ndikarimwa ndohovata ndohomuki guys. Doro tozorimwa na 6 ne vafana vangu. Hanzi kepu kusonzo nemapisira kuita kuno my case. Nemapisira tiri kuita tatsva tazvirega. Aiwa marula ndozoiona feli, amarula ndoiona time. Pedros yakachipa ndo yedu varombo. Very cheap and very delicious. Very cheap and delicious. Umeona? Saka guys ndokubatai ndika manje. Ndokubatai ndika stay blessed.